vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Pandakatanga kuuyawo kuno kuSouth Africa, unfortunately ndakabva ndatanga kuwirirana nemamwe mafriends angu avo andainge ndakadzidza nawo vainge vachigara kune rimwe province, but ndainge ndisingatozvizivi kuti kuprovince ikoko vainge vatoriwo parun and they were desperate. Saka mukuzonotaura havana kuda kundiudza chokwadi, vaingoita sekunge vanhu vari kungotsvakawo basa. Ndokubva ndachizovatsvakira mabasa kuprovince kwandainge ndichigara, but ndainge ndakatotorwawo natsano vangu ndainge ndichigara navo nasisi. Saka tsano vainge vari munhu vainge vaine maconnection, ndivo munhu ainge achitozivikanwa mulocation matainge tichigara kuti kana uchida basa kana ukangoenda kwavari vanokwanisa kukutsvakira basa. Ndakabva ndachizovaudza kuti ndainge ndiine mafriends angu vainge vachitotsvakawo basa. Vakabva vachizotaura nomumwe murungu wavainge vachiziva uyo ainge aine construction company. Ndokubva murungu uya azoti it is okay. Pavakauya vakomana ava tsano vakabva vati zvino hazviite kuti munge muchigara pano. Ndokubva vachizotipa mari, vakati ndichakupai mari uye zvekare next month kana zvinhu zvenyu zvisati zvabhalansa ndichakubhadharirai rent, then muzondidzosera mari yangu kana zvinhu zvenyu zvabhalansa. Saka ndainge ndichigara nevakomana vaya vainge vari vaviri, tichigara tiri vatatu musame room tichitoshanda paya. Iniwo ndainge ndichishandawo kwandainge ndakatsvakirwa basa natsano, ivo vachishanda construction kuya, but usiku vaiwanzokumuka vobva vabuda, vaiwanzokubuda kuma99 vobva vachizodzoka dzimwe nguva kuma2 am. Sevanhu vainwa doro ndaingoti zvimwe kuda vanenge vaenda kunonwa doro. Izvo dzainge dzitori mbavha mukoma. Vakazotanga kuita basa rekutengesa mafoni, vaiba mafoni mulocation vobva vaenda vobva vanotengesera maIndia kana kuti mamwe maZimbabwean vainge vachiita zvekutengesa mafoni mutown. Saka ndakazofind out kuti varume ava ivo vanoita zvekuba, zvekutopindira vanhu mudzimba kutovatorera mari by force. At that time nekuda kwekuti ndaigara ndichiona kuti vanenge vaine mari, plus ndainge ndichidanana neumwe muSouth African aigara achingodhimanda mari, aiti kana pasina mari panenge pasina rudo, taigara tichingonetsana chete as long as akandikumbira mari ndikamuudza kuti ndinenge ndisina mari aizototanga kutotaura neni mushure mekunge ndamupa mari. Saka ndaigara ndingori under pressure. Ndakabva ndati maybe ritori good zveti rekuti ndinenge ndichiita mabhindauko kusaidi uku kusaidi ndichishanda, at least mari yandinenge ndichiwana iyoyo kana tabira vanhu mafoni ndo yandinenge ndichizojola nayo. But mukomanashi ndaisatoziva kutoti ndainge ndava kutozvipinza muchigengi chaizotokonzeresa kuti tsano vangu vapotse vafa. Saka tsano vaiva munhu wekuti vaitombobatiswa mari nemurungu wavo. Amenowo mukoma ndakazongokaruka ndatongoudzawo mafesi iwavo andainge ndichigara nawo kuti tsano vangu vanotomboita nguva yekuti vanenge vaine mari mumba, but hakuna umwe munhu ainge achizviziva. Nerimwe zuva ivo vakazongotanga kungotracer mamovements atsano until the day iro tsano pavakazobayiwa nebanga. But I then discovered kuti vainge vari ivo vakomana ivavava vainge vakatogara vakatoudza vanhu kuti vainge vachida kuenda kumusha, zvekuti ivowo tsano havana kana kumbogara vakazvifungidzira kuti vainge vakabirwa mari nevakomana vandainge ndichigara navo. Vakomana ava vakatooneka vakatoti vava kutoenda kuZimbabwe, but vakangoenda vakatanga kugara kune rimwe location vachingotracer tsano chete, ndokubva vachizovataimira nerimwe zuva vachibva kubasa. Saka tsano vakamboedza kurwa navo vakomana vaya, asi vakabva vachizokurirwa ndokubva vachizobayiwa nebanga. Vakaita sekunge vachafa vakagara kuchipatara kwenguva refu. Ndizvo zvakaitika and I regret a lot nekuda kwezvose izvo zvakaitika, because I feel as if I am the one who caused everything. Advice yangu, kana uine vanhu vaunenge wakambowirirana navo muupenyu, munhu kana akaita desperate, usati wati uya kuno ndikutsvakire basa, zvinenge zvichida kuti utange wamboita ka research, unge uchiona kuti munhu iyeye uyo waunenge wava kuda kuti ange achizoya kuzogara newe haazokukanganisiri here ipapo paunenge ugere. Vakomana ava mukoma vakakonzeresa kulocation kwandainge ndichigara,
ende ndakazotosara zvekare ndava kutonetsana nevamwe vanhu vavainge vakatengesera mafoni iwawo ainge otsvakwa zvino nemapurisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section vanga vachibvunza kuti sisi zvinoita kuti ndige ndichivaudza here kuti ipo paya tsano pavakambobirwa mari. It was because of vakomana vaya vandakaunza vakabva vatanga kugara neni. I then discovered kuti dzainge dziri mbavha and handina kukwanisa kukuzivisai kuti vakomana ava vanoita zvekuba. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri musikana uye zvekare ndine makore 18 years ekuberekwa. Vabereki vangu vane mari chaizvo ende vakatondiudza kuti handimbofi ndakaroorwa ende ndakatozvigamuchira nekuti ndo zvinotenderedzawo mari mudzinza. Ndakaitwa mukadzi wechikwambo, but chikwambo ichi zvichitaurwa izvo zvinonzi sekuru nyakubereka, sekuru vakazobereka vana baba vedu ndivo vainge vaine chikwambo icho chavaishandisa pakurima uye zvekare hanzi vaichishandisa kana kuri kunzi vakaenda paya kunovhima vachinopinda mumapurazi evarungu kuitira kuti vasazobatwa. Hanzi vaichengetedzwa nayo nyoka iyoyo, saka yagara nyoka iyi irimo mumhuri generation after generation. Saka pari zvino nyoka iyi yakabva yachizopiwa baba nekuti kune rimwe zijaketi rakaita zidust coat. Hameno kana chiri chokwadi zvinongonzi zijaketi iroro rainge ritori rasekuru nyakubereka, sekuru vakazobereka madzibaba edu. Saka hanzi ndivo vainge vaine zidust coat iroro. Saka kana muridzi wedust coat asati afa anofanira kuti ange achizosarudza mudyi wenhaka yake. Se ipapo zvinonzi pakazoshayika sekuru vakaberekawo vana baba vedu vakabva vachizosarudza baba, vakabva vati ndivo vavainge vachida kuti vange vachizova mudyi wenhaka. Saka baba vangu ndisazita wababa vavo, vari sazita zvekare vasekuru vavo. Ivavo vacho vanonzi ndivo vakaenda vakabva vachizonotora mushonga iwoyo wakazova nyoka yavaishandisa pakuvhima, kurima uye zvekare nekuzvichengetedza kubva kumabhunu. Saka right now baba vangu ivo ndivo vanaro jaketi iri uye zvekare nyoka iyo inoona sekunge inini ndiri mukadzi wayo. Ndinobvumidzwa hangu kurara nevarume. Ndakatanga kurara nevarume apo pandainge ndichiri ne15 years, but kana ndichidanana nemurume wandinenge ndichidanana naye ndinotoita zvekutorotesewa nenyoka yacho iyoyo ndobva ndatanga kufambidzana naye. Kunyangwe kuFacebook chaiko nditori ne thousands and thousands of people who follow me, mostly men, because vanotonakirwa neni nezera rangu. Kuinbox kwangu kunongogara kwakazara mamessages evarume vanenge vachingokumbira kudanana neni, vamwe vane mari, vamwe vasina mari, vakaroorwa nevasina kuroorwa. But chavasingazivi ndechekuti kana ndikagara ndarara nemurume, murume iyeye anosangana nemweya wejambwa nemunyama, because nyoka iyi iyo apo pandinenge ndakarara nemurume iyeye iyo inenge iri pasi pembedha. Then apo paanenge ava kuda kunopedza kunyange akarasira mbeu yake mandiri, but iye anenge achiona sekunge ari kurasira mandiri, but nyoka iyaiya ndipo apo painobva yachizomhanya yobva yabva pasi pembedha, yobva yauya, yobva yamira yakamutarisa. Iye anobva achizorasira mbeu yake mumukanwa mayo. Inorarama nehurume hwevarume avo vandinorara navo. Varume vose avo vandinosangana navo pabonde vanogumisidzira vava nemimwe menyama inototyisa. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndine 18 years apa kuFacebook. Varume vanongogara vari teki neni apa vanozviona zvekare kuti vabereki vangu vane mari, but what they don't know is that nditori mukadzi wenyoka and I accepted my situation because upfumi hwedu hwemudzinza upfumi watakapiwa nechikwambo.
zvakangoma hazvo vedu we. Reketai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoitawo zvemabusinesses, ndinohodha ndichitengesa. Usually ndinowanzo kuhodha zvinhu mungava muri muSouth Africa kana kutoorder zvinhu kuChina, sometimes even raw materials chaiwo ndobva ndachizomahodhesera vamwewo vanozomaprocessor into good products. Mari ndinayo yekuti mhuri yangu inotorarama zvakanaka ichitodya ichiguta. Ndangoyawo panapa kuti ndinge ndichingopawo advice yangu. Hongu ndine secret yekuti ndakarombawo and handikwanise kuti ndinge ndichiita too deep ndichikuudzaiwo mumhiko dzangu dzose idzo dzandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichitevedzera mukuromba kwangu. Saka I was mentored by this other big businessman, zvekutoti kutotaura zita rake vanhu vazhinji vanokwanisa vachitomuziva murume iyeye, but akazoshayika zvake. So he was my mentor. Baba vangu vakanditora vakaenda neni kumaoffices kwake. He then told me kuti he was going to teach me. Ainge aine mabusinesses akasiyana siyana. The man, he always told me kuti isusu sevanhu vatema kubudirira kwedu kunotinetsei, nekuti kana wava kuda kunosimukira paya panenge paine vanhu vakawanda vanenge vakatokupikira, vanenge vakati haumbofi wakabudirira, ende vanenge vachitorwadziwa nekubudirira kwako. Vanenge vachitarisira kuti unge uchizodona, kana wadona vobva vazokuseka. Saka he used to tell me that, in which I could not understand, kusvika vazongondibudira pachena kuti hakuna munhu mutema who is a businessman anongonzi angobudirira asina chaanenge akatsika. Vakanditi it's either unenge wava kuita zvekumasowe uchiendawo kuna nanguwo tsvuku uchiitawo mago back to sender. Vakati go back to sender yakagosiyaneiko nemunhu akaromba, nekuti go back to sender kumagumo kwazvo kunozongouraya, ende kana wauraya mweya wemufi unongotanga kungotevererana nedzinza rako, kunyangwe iwewe ukasakuteverera mweya iwoyo. Kana ukangoita go back to sender chete, kana ukangouraya watouraya, itori ngozi iyoyo, nekuti hakuna anotendedzwa kuti ange achiuraya, nekuti hakuna ane simba rekusika munhu. Akangosika munhu ndiye anotendedzwa kuti ange achizouraya. Saka ndozvavakandiudza izvozvo, kuti kunyangwe vacho vanoenda kumasowe vachipiwa menamato yemago back to sender zvakangofanana nekuti vanenge vachingonorombera mabusiness avo, because mukunoita mago back to sender vachisimudzira mabusinesses avo ndokutosimbawo kwavo kwavanenge vachiita vachizvisimbisa mumabusiness. Ukangoona zvichinzi munhu azvisimbisa mubusiness zvinotoreva kutoti anenge atoromba. Saka vakandiudza kuti vainge vakaromba, ende zvechokwadi vakati vachizondiudza life history yavo ndakanyatsokuona kuti business kana ukatanga business as a black person haungambofi wakabudirira kana usina kamudzi kaunenge uinako, either kanenge kachigara kari muwaleti kana kuti kanhu kaunenge uchingoshandisa so that unge uchizokwanisa kubudirira muupenyu. Ndozvavakandiudza izvozvo. Iniwo ndakamboita nharo ndikati kwete, inini ndichashandisa uchenjeri hwangu nekunamata, uye zvekare ndichishanda nesimba ndisingazorori. But mukoma ndakazotanga kuona ndava kuita mabad lucks mamwe andainge ndisinganzwisisi, ndikabva ndachizodzokera kwavari. Vakati vaikwanisa kundibatsira, vakabva vachizoenda neni kun'anga yavo. Handina kana kumbopiwa zvinhu zvakawanda ini, zvimwe zvandinoshandisa kusvika pari nhasi, but mabusinesses angu mukoma, the way that they flourish, because when you start a business, that business is supposed to flourish, not kuti unoita business rekuti rinogara richingokupa stress day in day out. Kana ukangoona zvaita saizvozvo, kana ukazama kunamata ukatsanya ukaona situation isingachinji, what else can you do? Because we need to be open with each other. We are Africans. Tatosiyana nemamwe marudzi. Amwe marudzi vanotokurudzirana kuti vange vachitanga mabusinesses, nekuti kana mumhuri mukaita businessman zvinoreva kutoti dzinza rose rinenge ratobudirira. But isusu sevanhu vatema, kana uyo anenge atanga business tinototanga kutomunzwira godo. Saka zvinenge zviri nani kuti unge uchitoromba kana kungowanawo chinhu chinokusimbisa, kuitira kuti vavengi vako kana vaine zvavanenge vachida
kuitira vange vachinzwa vachizeza, not kungova munhu wekuti anenge angofunga kuita zvaanenge achida kunzwa nebhizinesi rako, kukuroya kana kukubira anongokubira, because kunyange vashandi chaivo vanokwanisa kutokudonhedzera pasi kuburikidza nekukubira apa uchiri kusimukira. Saka kuti unge uchizova munhu wekuti kana vanhu vakafunga nezvako vange vachinzwa hana dzavo dzichirova, zvinenge zvichitoda iwewe wacho wakatosimba. Ndiyowo nyaya yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Munobvumirana nazvo here? Hanzi kana ukatoona munhu mutema ari businessman abudirira, zvinotoreva kutoti anenge atori nekatsotso kake kaanenge akapiwa ako kanomusimbisira mabusinesses ake. Hanzi hakuna munhu mutema anongobudirira out of nowhere. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section, and tell me what you think in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. I was told navatete mushure mekunge tatukana vakabva vanditi chibereko chako ndachisunga kusvika wandikumbira ruregerero. So right now I have been staying with my husband for the past 3 years now. Takasanganawo pa online ndokubva anditumidzirawo mari yekuti ndige ndichizouyawo kunoku kuJoni. Ndaifungidzirawo kuti zvichakasika zvaita sezvo iyewo asina mwana, ininiwo ndagara ndiine mwana wangu 1. So kuzamawo kubhalansisa maths ndakati ndichakasikawo ndamuitira mwana, but kusvika pari nhasi zviri kuramba. Navatete vangu takatukana apo pandainge ndichiri kuZimbabwe, saka ndainge ndichishanda kuBulawayo panguva yacho iyoyo, ivo vari kwaMutare. Ndaitiwo kana ndikawana mari ndobva ndavatumidzirawo because ndivo vainge vachigara nemwana wangu. Saka pane pamwe apo pandakambovatumidzira mari handina kukwanisa kunzwisisa mashandisiro acho awo avainge vaita mari. Ndikavabvunza mune zvakanaka ndikati asi naitete, kuwani zvandakabva mukukutumidzirai mari kuinga wani now zvamava kukomplaina muchiti hamuna kana chikafu. Kunoku munozviziva kuti mari yacho yandiri kushandira ishoma zvisingaite. Vakabva vandipopotera ndobva vandituka, vakazondinyorera message vakati ndasunga chibereko chako kusvika wandikumbira ruregerero. Handina hangu kumboita basa nazvo panguva yacho iyoyo because ndaingoitawo zvemarelationships ndisingatarisiri kuti ndichazopinda mumarriage, and ndainge ndagara ndiine mwana wangu. So ndipo apo pandakazoti ndava kunoku pandakaona kuti zviri kutoramba, ndikabva ndachizorangarira kuti pane apo patakambonetsana navatete vakanditi kusvika wandikumbira ruregerero ndakatovatengera hembe dzakanaka mufushini uye zvekare nekagrosari, ndikaenda ndikanobatisa pabhazi. Vatete ndikavakumbira ruregerero but havana kundipindura pameseji yacho iyoyo yandakati vatete mondiregerera, pane paipai patakambonetsana mukati masunga chibereko changu, iko zvino zvindapindawo mumarriage. Asi kuti ndinge ndichiitira murume wangu mwana zviri kuramba, ndanga ndichikumbirawo kuti munge muchindiregerera, munge muchindisunungurawo ndikwanise kuzvarira murume uyu mwana, because iye haana mwana and marriage yangu inokwanisa kuzoparara. Saka vakangondiita blue tick, havana kana kumbondipindura. Saka ndauyawo panapa ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndozvifambisawo sei. Mune umwe munhu wamunoziva here mukoma Nashi, munhu wekuti anokwanisa kundibatsira zvekuti kana ndikaenda ikoko ndikamuexplainirawo situation yangu, maybe anokwanisa kundipawo mishonga yekuti ndige ndichizokwanisa kubatirawo pamuviri. When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. And chinondirwadza ndechekuti mwana wangu agere navo vatete apa musikana. Saka kana kuri kunzi vatete kana vakakwanisa kusunga changu chibereko, havazosungi here zvekare chibereko chemwana wangu zvekuti achazongokura zvake ari ngomwa? Please help me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ipapo pari very tricky apo pakuti unenge uchifungidzira kuti nenge wangu uya ndiye ari kuzvikonzeresa kuti ndisakwanisa kubatirawo pamuviri, and akatozvitaura kuti ndichasunga chibereko chako kusvika ndakuregerera. Obviously it means kuti pachatonetsa ipapa pakutoti
munge muchizobatawo mwana, ende mwana wenyu uyo ari kugara navatete. I don't think kuti she is in safe hands. Ameno kana kuine kumwe kwokuti munokwanisa kumuendesa mwana iyeye, because obviously kana kuri kunzi pane zvavakakuitai, what more will she do to your own daughter? Ngativabatsireiwo, tivapewo maadvices mucomment section. Madii mangotora mwana uyu akauya mukatanga kugara naye muno muSouth Africa.